Mangwanani akanaka vedare tadzoka zvekare mune chimwe chikamu pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Pari zvino hangu ndava kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa, but ndakambogara hangu kuSouth Africa zvino apo pazvainge zvakandiomera. Zita rangu muchangonditi Tari, uye zvekare ndiri mudzimai ende ndine makore 39 years ekuberekwa. Ininiwo mukoma, I went under what they call a routine gallbladder removal at a hospital uko pandainge ndichiri kuSouth Africa. Ndaiva munhu wekuti ndaingogara ndichingorwara nguva dzose, saka pandakazobva kumusha ndichizotanga kushanda muSouth Africa ndo pandakabva ndachizoenda kuchipatara nemurume wangu. Ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti I was supposed to have a surgery, gallbladder removal, muri mugore ra2012. Vakaita matest ose. I remember mukoma ndichitoitwa matest ose, ndikatonzi everything was clear. Ndikatoudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizodya prior going to that operation, kutobayiwa mainjections. Ndikatoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitoverenga kubva pana 10 going backwards. My last clear thought zvandichiri kunyatsokurangarira was 9-8 apo pandainge ndichiri kukwanisa kumova my own body and my eyes generally when I was still conscious. Then there was nothing. Ndakazongoona rima and then there was silence. After that I slept into a deep sleep whereby I was not even dreaming or anything until pandakanzwa kuti painge paine vanhu vainge vari busy nechepadumbu apa. Ndakanzwa kutonhora like ma-ice blocks all around my stomach. It was not pain mukomanashi, ndaingonzwa chiveve. Ndo pandakabva ndachizomuka. Mukoma ndakamuka, but ndainge ndichiri ndakangozvambarara ndisingakwanisi kana kumova any limb of my body. Ndaisakwanisa kufambisa kana maziso angu kana kuita sei, asi ndainzwa zvose zvainge zvichiitika. Ndakaedza kuridza mhere mukoma. That is the most scariest thing. Even right now ndiri munhu wekuti nditori netrauma. Pandakazotouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa, I tried kutoendawo for therapy because I was someone that was very traumatized. Kumuka during operation, it is something that you do not want to happen to you, and you do not even want to imagine ever happening to you. Ipapo mukomanashi, chinhu chandakatanga kuzama kuda kuita kumuka, but pandakaona kuti ndainge ndisingakwanisi kumuka, ndikabva ndachizotanga kuchema ndichiti ndiripi kosei ndisiri kukwanisa kumuka. I was paralyzed mukoma, ndichinyatsokunzwa kuti vanhu vainge vari busy vachindivhura dumbu rangu. Ndainzwa kuti vanhu vainge vatori busy. I felt a dull pressure mudumbu mangu pavainge vari busy as they were operating on me. Ndakati zvinoreva kuti apa ndatofaka apa. Ndikatanga kufunga nezvaamai vangu vandainge ndakasiya kumusha kuHarare uko, ndikatowedzera kutochema. Each and every instinct in my body was like, wake up, save yourself, wake up, save yourself. Asi ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichimuka. Munoona kana ukabatwa nemadzikirira, aya madzikirira ekuti unonzwa sekunge wava kuda kutofa. I can say kuti this was 10 times even more the pain that I was feeling at that time. I remember everything mukoma. I just wanted to walk away, to run away, but ndakatadza kumuka kuzonosvika madoctors ivavo vachizopedza surgery yavo. Then after the surgery, pandakazomuka, I told the nurse kuti I had heard everything and ndakamuka during operation. I survived hangu, but the memory haunts me
to this very day. Handiziviwo mukoma kuti zvinhu izvi zvakangoitikawo kwandiri here, like zvinhu zvitori normal here zvokuti zvinokwanisa kungoitika kuna anyone uye zvinokonzereswa nei. I have been asking myself so many questions, kunyange ndakatomboenda kutherapy ndikaudzwa kuti it can happen to anyone. Vamwe vanhu vanotomuka during surgery, but zvangu hanzi zvakazonyanya because vamwe hanzi vanoti kana vakamuka then immediately they return back to that deep sleep where you do not feel anything. But inini I felt each and everything that was happening panguva yacho iyoyo, and it is very traumatizing. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kusaidi kwangu I felt everything and it was deeply traumatizing. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndine trauma isingaite. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavico chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri makore 40 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi zvakaitika kudhara apo patainge tichiri kuitawo zvekubika masadza paroundabout pambudzi. Ndaiva ndiine imwe friend yangu, munhu wekuti she was naturally gifted and blessed. Aiti kana akabata mari wainyatsokuona kuti mari iyoyo inoshanda. Saka takazotanga kuita mukando. Mumwe nomwe ainge akati pane zvaainge achida kutenga. Ini mukomanashi ndakati ndakandirwa mukando ndini ndakatanga, ndokubva ndawirwa nedambudziko amai vangu vakashayika, ndokubva tachizoenda kumusha. Apa ndini ndainge ndichitotarisirwa as a breadwinner in the family. Mari yacho yose yemukando mukoma ndo yakangoshanda pakuzotenga kwatakaita coffin nezvimwe zvainge zvichidiwa pakuvigwa kwaamai vangu. Saka ndina chandakakwanisa kuita nemari yacho iyoyo. Ndakangoti Mwari ndivo havo vanoziva. Then ndakazoti ndadzoka kuHarare ndikaenderera mberi nekushanda. Asi mukushanda kwandainge ndava kuita ndichikandira vamwe, ndainge ndava kuona sekunge ndainge ndichingotambisa mari. Saka friend yangu paakazokandirwawo akandiudza urongwa hwake hwaainge ainahwo. Vainge vaine stendi yavo iyo yavainge vawana iye nemurume wake. Saka vaida kubatanidza mari kuti vange vachienda kunotenga stendi. Ndikati hakuna zvinhu zvakadaro, ndichitaura mumwoyo mangu. Ndo pandakabva ndachizoenda kuchitumbwiza kwainge kuchigara vatete vangu. Saka vatete ava vaiita zvekugadzira mishonga yemipfuwira. Ndikavaudza kuti pane munhu wandainge ndichida kugadzira, asi ndakavaudza kuti munhu iye ainge aine chikwereti changu. Saka ainge achida kundikwereta chimwe chikwereti on top of chikwereti. Saka ndakavasiyira mari iyo yandainge ndichida kuti ndige ndichizomukandira best friend yangu. Vakazoenda nayo kune vamwe gogo. Havana havo kundiudza kuti gogo vacho ivavo vakazovagadzirira mari iyoyo ndevapi. Ndo zvinhu zviri kunditambudza nekuti vatete ava vakashayika. Ini handina kumboita hanya nazvo kuti munhu akavagadzirira mari yangu yandakavasiyira ainge ambori ani. Zvimwe kuda ndiye aikwanisa kuzondibatsira because vana vefriend yangu vari kutambudzika. Vanoita zvekutora zvinhu zvinodhaka, but mukufamba kana ndikafamba ndiri kungonzi sunungurai vana veshamwari yenyu zvichanaka, nekuti shamwari yangu uyu akazoshayika zvake. Saka ndinongonzi zvichiri zvakanaka kudai, sunungurai vana vake, nekuti mweya wake kana ukazokwanisa kumuka, aiwa muchaona ndondo imi. Saka handichazivi kuti ndozvifambisa sei. Ndakatomboda kuenda kuredhiyo kuti ndinge ndichingonozvifumura hangu, asi nyadzi dzakabva dzachizondibata. Ndikati kwete, handingamboendi pajekerere kuti ndinge ndichizvifumura. Ndinozviziva kuti pano pana nasekuru vamwe vekuti vanokwanisa kundibatsira. Saka vanasekuru ivavo ndivo vandiri kutoda nezvavo muzuva ranhasi. Kana variko, please ndapota ndibatsireiwo nemanumbers avo ndinge ndichikwanisa kusunungura vana vebest friend yangu. Kwese kwandiri kungoenda ndiri kunzi sunungurai vana ava. Pari zvino ndanga ndiri kungofamba kune mamwe mapastors. Ndakambotoenda kune chechi yevamwe profeti
vamunotoziva vakangonditi sunungurai vana vefriend yenyu, asi mukoma kunyange ndakanamatirwa vana ava ivo vachiri kungoita zveurombe, vachiita zvekutora zvinodhaka, vachingotenderera vari panzvimbo imwe chete nekuti ndakapa amai vavo mari yainge yakagadzirwa. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, asi chandiri kuda ndikuda mafone numbers. I am willing to even pay kana muine n'anga yamunonyatsokuziva kuti n'anga iyi ndo inonyatsokundigonera. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakangomunzwira godo kuti iye ainge achida kutenga stand nemari idzodzo dzeraundi. Apa inini yangu mari yeraundi yakangoperera pakuvigwa kwaamai vangu, ndo yakashanda kutenga makofini nezvakasiyana-siyana yamawane. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakazotsvakwa nehama dzeumwe musikana uyo wandakadzidza naye pandainge ndichiri kupuraimari. Kusvika pari nhasi zvakaitika ipapo mukoma zvakatondinetsa. Nemusikana uyu takatanga kudanana tiri magrade 6 ndokubva tachizoparadzana tava magrade 7. Vabereki vangu vakachizorambana ndokubva amai vachizoroorwa, saka ndakazongokurawo ndava kugara ikoko kwavainge vakaroorwa. Uya musikana ndikakanganwa nezvake. Takambodzokerako kumusha kwababa, but stepmother vacho vainge vari munhu ainge achitibata rafu, ndokubva tachizodzokera kumba. Saka tadzokera kumba mukoma, musikana uya handina kuzomboita kana hanya naye kana kumutsvaka zvekare. Ndikakurawo iniwo ndikaita mhuri yangu, iyewo akabva achizoroorwa kekutanga, akaroorwa rwepiri, ndokubva achizonwa mushonga wemakonzo nekuda kwekushungurudzwa uko kwaainge achiitwa nemurume wacho uyo akazomuroora zvekare. Saka hama dzake dzichizonditsvaka, pane vamwe sisi vake avo vakati hanzi aiti kana akanyanya kushungurudzwa nemurume obva ati asi dai anga ari Tafadzwa, not my real name, akandiroora, haaizomboндishungurudza kusvika palevhel rakadai. So mukomanashi ndizvo izvo zvakaitika. Ndakazongoona meseji kufacebook kwangu ndokubva ndachizotanga kutaura nevamwe sekuru vake avo vainge vachitogarawo munomo muJoburg. Panguva yacho iyoyo chitunha chake chainge chiri kumochwari, ameno kuti chakagadzirwa mapepa kangani, mapepers iwawo achingoshayikwa panguva iyo yekuti vanenge vava kuda kuviga mufi. Vakazotosvika pakushaya mari mukomanashi, chitunha chake chikaramba chiri mumochwari apa each and every day mari ichingowedzera. Zvechokwadi mukoma, ipapo ndo pandakaona kuti chivanhu chiriko. Sekuru vacho vaya vakatanga kutaura neni, havana kundiudza kuti ndo nyaya yainge iripo. Vakabva vachizoti vainge vachikumbira kuti tinge tichimboenda tose kumusha nekuda kwenyaya yemusikana iye uyo ainge ambori musikana wangu kupuraimari. Ndikati it is okay, semunhu ainge apesanawo nemukadzi wake. Ndakabva ndachizoita interest zvekare ndichida kumbonoona hama dzababa. Mukomanashi murungu wangu pandakamuudza kuti ndainge ndichida kuenda kumusha akandipa 29,000 yaakanditi mari iyi ndoda kuti unge uchienda kunotora license mukoma. Ndo mari imwe iyo yandakazotoshandisa ndichibatsira hama dzemukadzi iye uyo ainge ambori musikana wangu patainge tichiri kupuraimari. Takaenda kumusha, asi titori mubhazi ndakatorota hope, ndainge ndakamira ndiri mumochwari. Saka iye mutumbi wake umo wainge uri, vanhu vainge vachishaya makii ekuti vange vachivhura rumu yacho iyoyo. Saka akabva achizongoti munhu wamuinaye ndiye ane makii, muudzei akupei makii, ndiye achavhura. Saka sekuru vacho ndakabva ndachizovaudza hope dzandainge ndarota, ndikatoziva kutoti kwatainge tichitoenda tainge tichienda
kurufu rwake musikana iyeye, but I was still confused kuti ko inini why vainge vanditsvaka. Tichizonosvika kuya ndo pavakabva vachizotanga kutaura neni, vakandiudza kuti mufi ainge achitotaura iye achiti kana inini ndisipo ainge asingakwanisi kuvigwa. Shungu dzake dzainge dziri dzekuti ange achizovigwa ini ndiripo. Handizivi kuti akazviitirei izvozvo kusunga kudaro. Ndakangoti ndichingosvika pamba pavo, mafoni calls akatanga kupinda vachitopiwa mari dzechema kubva kuvanhu vakasiyana-siyana. Nemari yandainge ndiinayo ndikatovapawo, ndikatovaudza zvainge zvaitika, kuti murungu wangu akangondipa mari akati ndikuda kuti unge uchienda uchinotora license. Munongovaziva varungu vemuno muSouth Africa, awa maAfricans vakaomera mari ende havambofi vakakupa mari yakawanda kudaro mukoma. Ndaitova ndiine stress, asi pandakadzoka murungu wangu akanditi mari iyoyo ndichazokubatira. Until this very day mukoma Nash, imari yaakatondipa. Kana license racho ndakazotoritora mushure mekunge ndadzoka, because imwe yacho yandakazosara nayo ndakazototenga hangu zvipfuwo ndichiishandisa mari iyoyo. Saka chivanhu chiriko mukoma Nash, but mubvunzo wangu wekuti ndinoshaya munhu anokwanisa kundipindura mubvunzo uyu wandinogara ndichingozvibvunza ndewekuti, saka mukadzi uyu munoreva here kuti ainge achiblema inini nekuda kwekushungurudzwa kwose uko kwaainge achiitwa nemurume wake akamuroora in her first marriage, zvekare nemusecond marriage yake achizokomita suicide. Ini ndaifanira kunge dai ndakaita sei? Nekuti takangoparadzana, vanhu vakawanda vakaparadzana vachiriwo vana vadiki. Umwe akaenda nevabereki vake akatotanga kutorarama upenyu hwake, umwewo akatosara akatoenderera mberi neupenyu hwake. Mubvunzo wekuti ndinongogara ndichingozvibvunza each and every day, but Mary ndinongoti kwauri nerimwe ramazuva we will meet again. May you rest in peace. I never knew that I was the love of your life and you were going through hell. Dai ndakaziva ndakadzoka mudiwa wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi may you rest in peace. Hanzi ndo zvakaitikavo izvi kwavari. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Hei mukoma, nditozive kuti ndotaura ndichiti kudii. Pane umwewo mukadzi akambouya achiti ainge achida kubatsirwa neni zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2015. Mukoma please musamboshare manumbers angu na anyone pari zvino. Handisisimu hangu muno muSouth Africa, ndikurarama ndigere kuMozambique, ndo kwandava kugara. Saka ndakatotiza ndikatobva kuSouth Africa, even though kusina akazviziva kuti ndini ndainge ndazvikonzeresa, kunyange mutumbi wake mukadzi uyo wakazowanikwa. Saka akauya kwandiri, mweya ukataura iwo uchiti ndaifanira kuti ndinge ndichienda naye ndichinomubhabhatidza mudziva. Ndikaita saizvozvo, ndakatevedzera zvose zvandainge ndakaudzwa namweya mutsvene, asi ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda naye usiku. Iyewo semunhu ainge ari musingle achingozvigarira ari ega, akangouya usiku ndokubva tachizotorana paya. Ndaitova ndiine chimotikari changu panguva yacho iyoyo, ndokubva tatoenda kune rimwe dhemu uko kwandaiwanzokubhabhatidza vanhu. Ndasvikako kudhemu kuya mukoma, ndikabva ndangoti handei. Takazoenda kune kamwe karukova zvekuti takatotravela kuda about 2 hours semunhu aiva nemotikari. Ndakangoti no fuel ndinodira, plus iye mukadzi uya akazoti pakuzodzoka ainge achazodirawo fuel. Takati tasvika kune kavillage kake, ndisu uyo tatopinda mumaprazi, ndokubva tachizoenda pane kamwe karukova ndikatsvaka panzvimbo pekuti ndaikwanisa kuzomubhabhatidza mukadzi uya. Ndikaita saizvozvo, asi mukadzi uyo mukoma ndichimubhabhatidza kudaro akatsvedza. Mukoma Nash,
akangotsvedza akatorwa nemvura. Ndakamutsvaka asi handina kukwanisa kumuwana, ndokubva ndatiza ini mukoma ndikadzokera kulocation. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Hanzi ndo zvakaitika pandainge ndichiri kuSouth Africa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo madzibaba ava, but munofanira kuti munge muchitsvaka hama dzake, at least vakwanise kuwana closure. Amenowo kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe, but ndo maonero angu iwawo. Vanofanira kuti vange vachitsvaka hama dzake, so that hama dzake mukadzi uyu dzinge dzichiwanawo closure. Zvimwe kuda zvechingonzi munhu akaona sekunge aremerwa neupenyu, akasarudza kuzvipfuudza upenyu hwake, izvo akaendako achida kunobhabhatidzwa. Hanzi akatsvedza ndichimubhabhatidza, akaita sekunge pane chakamutora chainge chiri mumvura. Hanzi akazowanikwa mukadzi uyu akafa. Ivo havana kana wavakamboudza. He drove his car and ndokubva vadzokera kulocation vakanyarara zvavo madzibaba. Zvakangoma azvo veduwe. Zvakamboitikawo here muchechi menyu? Mune masecrets here amunoziva emuchechi? You can come with those secrets to my inbox tozomaverenga panapa.